Murume ndo pakaudzwa kunzi shi pavane vese vari panoka hapana wako, iwe waudesi hauzvari mwana. Mwana hakuna anonzi mwana ndivani, mwana anochengetwa nemubereki waripo, mwana ndewe community, ndewe society. Vakabuda vana nepawindo nababa wavo vakazobudawo nepawindo. Zvinosuwisa kuti vabereki kana vatadzirana vanoda kurwadzisa umwe mubereki vachishandisa vana. Kuno kuWesthood kune murume akarasikirwa neupenyu, anwa muchetura akanwisa zvakare nemwana. Aitoda kuvanwisa vari vese, asi kuchipatara kwakazoonekwa kuti mumwe chete ndiye waakanga anwisa muchetura. Mwana uyu akararama. Tinototi akapona nepaburi retsono. Tinotenda vakakasika kumupa rubetsero. Baba havana kukasika kuwana rubetsero, vakashayikira kuchipatara. Tanzwa kuti vana ava vachibva pamba vachimhanya vakauya panapa. Mungatitsanangurirewo here zvamakanzwa kuti zvamakaona? Vana pavakatiza kumba vakauya pano pamba vakasvikonditsvaga vakandishaya. Asi pana bamunini vanga varipo ndo vakazosvika vachinditsanangurira kuti vana vasvika pano but vana vapoizenwa. Saka handina kukwanisa kuona vana vakazomhanya, vakazonzi vakabatsirwa pafamily clinic iri apo, ndo pavakazonobatsirwa. Asi chandakazokwanisawo kufonera mai vevana ndichibvunzawo kuti zvii zvange zvaitika, ende vana vandanzwa kuti vari muhospital vasei. Mai vakati kudii, uye pakaitika chiitiko ichi mungazive here kuti mai vakanga varipo here kuti vakanga vasipo? Amai vachitaura vanoti vakanga vabuda vasiripo. Ndisingazoziva kuti vakanga vanetsana here kana kuti vakazonetsana over the phone. Saka mai vakanga vasipo pazvakaitika. Uye zvinonzi vana vakanga vasipo musi wacho, vakatonotorwa makuseni iwayo kubva kwavanga vari kuWarren Park. Saka pandakazofonera mai vevanawo vakanditi aiwa mwana apoizenwa, akwanisa kupiwa poison i1, vamwe 2 ava havana kuzokwanisa kupiwa poison. Ndichitaura navo vachiti vana 1 wacho aadmitwa ari muchipatara, baba vacho ndo pavainzi vari pacritical. Chii chakazoitika kuna baba? Baba vacho vakazoshaya ya Wednesday yacho, because mushonga wakanga vamwa Tuesday. Sa Wednesday yacho ndo pavakazoshaya. Vanhu vakauya vanzwa kuti pane chiitiko ichi, vakasvika baba vari mumba here kuti vavatore vaendeswe kuchipatara kana kuti vakavaona vabuda? Pakabuda vana nepawindo nababa wavo vakazobudawo nepawindo. Vakazonodonhera kumberuko, ndofunga vaida kuedza kufamba kuenda kuWarren Park, handizozivi, asi ndakangonzwa kuti vakadonhera kumberi uko. Saka pakazotirai kubatsirwa vana apa, zvinonzi mota yakazobva nababa uko ndose mota yakazongotakura vana kuti vaende kuRara Hospital. Pane nyaya yatanzwa yakaitikawo pano pamba kuno kuWesthood. Mungatitsanangurirewo here kuti imi makaonei kana kuti makanzwei? Okay, inini pakaitika nyaya ndanga ndisiko. Ndandiri kuchikoro, but pandandiri kuchikoro pane musikana anogara panapa akangondisendera iri message zvikanzi pane drama riri kuitika pamba. Then I asked kuti what's going on, zvikanzi bara yenu vari kuvanwisa vana poison. Then I was like, vamwa vese here vaita sevana chiona, zvikanzi I'm not sure kuti vana vamwe here vese, but mwana Ryan auya achimhanya, ajamba nepawindo akauya achimhanya achiti yo pasi where's bana ashedhedhi vada kutinwisa poison. But ndisati ndatombopindura abva buda achimhanya akaenda kugedhi. Saka inini pandazobuda ndichidongorera ndichitarisa, ndo pandabva ndaona bareno achijamba nepawindo. But moment yavajamba vabva vasplita red stuff, but it wasn't as thick as blood, yange ichingoita nge raspberry. So pabva paita noise, then vanhu vese ndobva vabuda, mai vemunext ndobva vabuda kubva vadongorera. Ndopavabvunza kuti ko neighbor yeni chii chikuitika, zvikanzi ndanetwa nekuchengeteswa vana asiri vangu. Zvikanzi saka vasati vatombobvunza vobare nacho nanga chimhanya
vachiteera mwana ainge aenda kugedhi, but mwana wachiona havana vanga vasingakwanise kusvika because vanga vachimhanya zhizha zvemunhu asina power. Then pane 2 vanga vasara vakalokerwa umo, vabva vasara vakavhura dhoo ndobva vabuda. Mumwe achona achimhanya musikana achikosora, achimhanya achikosora achibvunza kuti ko chiine close kanzi did wada kuti mwisa poison, handiti anwisa poison adid. Saka mukomana weapa ndiye abva azobuda abva atera vana because vese vanga kumhanya vakava vachienda kugedhi ndobva atera vana. Then ndiye abva azoona kuti vaendeswa kuhospital, asi vanhu vazinge vakunzi vanga vakuuyawo like friend yavo here inge chinzi yakazofonerwa yanga yaudzwa nzi ndakumwa poison. Then ndobva angouya achida kucheka kuti what's going on, but friend yachona ainzi anga ati zvonizvo ndavaona bara yeni kunze kwari kuti adzofamba zvakanaka, but vana vese vakabva vazongoendeswawo kuhospital. Ini pandakadzoka from chikoro painzi yaDS infact changa chinzi kunwa poison, and kwangu kuchinzi kwangu nesmoke black uku asina ndakuiona sisina ndi uchikoro zvangu. Pandakadzoka kwanga kwakanaya the day, pandakazodzoka handina kuzonzwa smell yachona, but kwachinzi kwapiswa zvinhu then nekupwanya-pwanya zvinhu mumba zvakawanda handakuzoona sisina ndi uchikoro. Wataura nyaya yekuti anziwo vakati ndaita nekuchengeteswa vana vasiri vangu, pane runyere kupe rwukubuda rwokunzi pakaitwa maDNA pakaonekwa kunzi vana havazi vavo, ichokwadi here ichocho? Aizvozvo handizive kuti vana havasi vavo here, but before the incident vanga vachingonetsanawo, but ndisingazozive kuti nyadzi since isu tiri vana tisingainkludwewo. Vana ava vaitotambira panapa vakura sei vana vakanga vanwiswa poison? Ya, vana vaitambira panapa. Muhombe wachona uyo kubuda nepawindo is in form 1, age handizonatsoziva. Then the girl is in I think grade 6 or 7. Kadiki kachona anenge grade 3 kana 4. Ndoma ages avo. Unonzwa sei kuziya kuti vanhu vaigara nemi muyadhi mumwe chete munomu chinhu chakadaro ichocho chachaitika? Yeah, that incident yakaita kuti tinyanye kutya panapa cheko. Because for the first days after the incident we were even scared kungobuda panze. Even now kungobuda panze papa tichitotya kutoti what if tikazongwaona, or even ungotendera kuarea kwavaigara nyange masikati. Zvinenge chingotyisa. Vakachemerwa kupi baba Rayena? Vakachemerwa panapa here kana pane kumwe kwavakaenda kunochemerwa? Vanochemerwa pano handizoziva kuti kupi, but vakachemerwa somewhere. Tanzwa nevamwe vataura vaiti mai vakanga vasipo, iwo vakanga vapedzera kuona mai vevana ava riini? Mai vanga vasipo, but if I can say the exact day ndinogona kunyeba, but I think it's a period of between 1 to 2 weeks. Vabva mai vachona. Vakanga vasatogari panapa zvekuti vanetsana vaenda here kuti vakanga vashanya here? Ipapa handizozive because kuenda kwava vana zvinhu zvavakambotuta zvoratidza kuti vari kuenda zvachose, but vanga vangooneka temasipo chete. Mai vakanga vasipo panapa, vakanga vasiya baba vaine vana here kuti vana vaneko vakanga vari? Vakasiya baba vane vana vacho, vakanga vasiya nevana ivo vachienda. Nyaya yatiri kunzwa yakaitika kunoku, tanzwa kuti mimi mhuri iyi munoiziva sei? Varume ava, I stayed with them. We used to work together. When I work at a security services. I go during the night, come back in the morning. After I went to work during the evening, when I came back in the morning, I heard that he had given mushonga to his children and himself. Munomuziva here murume akaita izvi? I know him. Munomuziva ari munhu akaita sei? Maitombotaura mese here? Pane chaakambokudza iwe? We used to talk together.
hapana zvakandiudza kuti pane zvambodai wizvichadza ndakangozonzwa kuti apa vana mushonga and himself. Nyaya dzevarume vari kuuraya vakadzi nekuda kwekuti anenge arwadziswa kana kuti vanhu kurwa mudzimba, imi munoda kuti kudii pamusoro pekurwa? Inini zvandoda kutaura ndezvekuti as I heard ndakanzwa kuti vakaita problem paakarura mudzimai wake akanzi mwana vatadza kuwirirana pamadhitsi. Mwana muhombe wokutanga wacho zvakanzi vakatadza kuwirira pamadhitsi. Mwana akazvarwa within 7 months from the date ravakaita sei ravakasangana. Mudzimai ndokuti aiwa mwana akakwana, ndokuenda kuchipatara ndokunzi aiwa mwana akaita sei akakwana. Murume ndokuti aiwa mwana anongokwana sei iyori 7 months naindoti premature. Ndokunesana kwavakaita. Asi kati kunzwa kuti mwana uyu anga atokura vatozozvara vamwe vana. Vakatozozvara vamwe vana 4 mushure vazotopopodetsana. Zvanetsa vatopopodetsana. Murume ndopakaudzwa kunzi shi pavane vese vari panoka hapana wako, iwo waute sei hauzvari mwana. Tanzwa kuti vana vatiza kubva kumba vakamhanya panapa pachipatara chino ichi. Mungatitsanangurire here kuti pavakatanga kusvika imi makaitei? Okay. Vana vakamhanya vakauya pachipatara. Saka pavakatanga kusvika takavabvunza kuti chii zvandamwiswa poison nadhedhi. Ndakati poison yacho ndeipi, zvikanzi roga. Saka pakangoti roga ende zvaitorakidzika because mwana hembe dzese dzaitonhuhwa roga. Tikabva tangomhanya totatora mvura totatanga kumwisa mwana. Tichimwisa mwana kudaro mamwe masisters nawo ndamaudza kuti afonere chiremba. Chiremba ubva ungoti kana iri roga endai naye kuHarare hospital, but on your way to Harare hospital rambe muchingomupa mvura. Saka tava tatongotanga kumupa mvura, then the other 2 vachisvikawo tichipinda nawo mumota vachitipa mvura tichifamba. Sikaonawo pataifamba chienda kuHarare hospital vaitorutsa poison iya ichinutralize. Patakasvika kuHarare hospital ndakangomhanya kuemergency room ndobva ndataura nemasisters ndikati vauyawo pachipatara pedu vamwiswa roga. Then masisters vatotanga kubatsira vana nchimhanya nchinodhindisa makadzi. Then ndandazofonera mama wacho ndendapiwa namba nevana. Mai vacho ndokuzouyawo kuHarare hospital. Saka pakasvikawo mai vacho ndonangu aita handover. After some minutes masisters ekuno ku Westhood family clinic vanofanira kuti baba vacho vasvika but vahelpless. Asi tatongovati vaite sei vapfuriro ikoko. Saka ndakamira ndamiro baba vacho kutobva vasvikawo zveshuwa ndakaona vahelpless. Then ndo pandakazongoitawo handover kumasisters ekuHarare hospital nchidzokawo kubasa. Nyaya iyi iri kukubatai sei kuti mwana anosvika achikudzoti baba vedu varida kutiuraya vatinwisa muchetura? Zvakandibata, but chandoda kutenda Mwari vana they survive because vana vanhu vekuti havana chavanoziva. Saka nyaya dzevabereki ndakatoshamisika kuti baba vaizomwisa vana sei, but we thank God kuti takabatsira kuseva vana, even though baba vacho vakazoshaya havo vana vapenyu vakararama. Ndo zvakazongotifadza because isusu our duty is to save life. Saka tikatoona vana vapora tinonzwa kukurudzika because tichigona basa redu nezvatinenge tichiita. Vana vakamwiswa roga i2 kadiki chete ndokasina kumwa, but it's only just kuti musikana yakamwengeri shoma but mukomana ndiye ngamwa yakawanda. Saka patakazovamwisawo mvura tisvikawo kuHarare hospital, the other one inga asina kumwa roga yakawanda. Mukomana muhombe ndiye ngamwiswa yakawanda because ndiye akatozoadmitwa akaita mazuva arimo muchipatara. But ndaitaura na mama wacho nchibvunza kuti ari sei, vachingoti ari right amira matest. Saka pakazongopera matest vachioneka kuti zveshuwa poison yapera, vakazombovhista havo pachipatara vacho yavo kuzotenda, but ato right zvake. Zvototi anofanira kunge ari kutoenda kuchikoro mangwana because vakauya pana pamusi weThursday
vachitenda havo vachiti musi weSaturday anenge achienda kuchikoro mubhodha. anzwa nevepachipatara pauti mwana uya achiti ndo zvaaitwa nababa vakamhanya kunoku kuuya kuzotsvaga chekuvatakurisa. Makavatakura nemotikari ipi? Ndakavatakura neiyo mota iri panapa yeMercedes 320. Kazhinji kacho tinoziva vanhu vanoti mari yepetrol tanga mandibhadhara muri kundipa mari. Ava vachingosvika vachikuudza kuti vana vari kuti tapiwa muchetura nababa. Imi makanzwa sei, zvakakubatai sei? Zvakatirwadza zvisingaiti. Uyu bhuriro wangu uyu wandosenza naye ndiye akabva atoti tobva tomhanyisa vana kuchipatara, tichibva tatongomuzamba tichibva tatongomhanya navo. Tichibva tatora uyu musikana achibva ati pandoda achikupishe mvura chikontena, tatakura 2 lita chikontena chekuti mwana aenda achinwa mvura murodhi. Ndomufambira kuti kaita tangomhanya nawo pagomo pahospital. Nyaya dzekuti varume vari kuuraya kana kuzviuraya kana kuda kubva vauraya nevana dziri kuramba dzichiwanda. Chii chiri kumbonyatsoitika kuvarume chaizvo chaizvo? Kupererwa here, ihasha here, hamudi kutadzirwa here, chii chiri kuitika? Nyaya yekupererwa munhu anenge atogumirwa mwana akugumisira kudaro, ndo maonero andinoita. Imimi mazodzoka makambobvunza here kuti chii chikonzero chinokwanisa kunge chakaita kuti baba vasvike pavakazosvika apa? Ini izvo handinatsoziva hangu nokuti pane kadistance pandogara kunoku nekubasa kwedu nepavanogara apa hapana zvandakanyatsoonzwa. Chikuru chatakangoita ndechongoti vana pakauya vachimhanya takangonzwawo tsitsi yongoti hambire timhanyise vana vanoiswa mushonga kuchipatara. Ndochete zvandoziva chete. Muri kunzwa sei imimi kuti basa ramakaita rakakwanisa kuti riraramise vana? Ngori moyo wetsitsi chete. Ini ndakangonzwawo tsitsi kuti handingangoregerere vana hapana zvavanoziva kavana. Takabva tangotiregedza tingomhanyisa vana tingosevha upenyu hwevana, maybe vanogona kurarama. Munofungei pamusoro pekuti ndamboda kudzoka kumashure kuti kana munhu arwadziswa oda kuuraya nevana vanenge vasina mhosva, chii chamuda kuudzawo varume vakateerera kunze uko kana ana amai, nenyaya yekuti kune imwe nyaya yakatotongwa mashuromo maamai vakanga varwadziswa nemurume vakauraya vana. Iko zvinezvi takunzwa kuti baba vakanga vachida kufa nevana kunyange variwo havo vakazofa. Muruda kuti kudii? Ini muonero wangu maybe kuzoti munhu azosvikira pakudaro maybe pane mashoko anenge ataurika pauviri hwavo. Mudzimai pamwe anogona kutaura mashoko anokwanisa kuti murume anokwanisa kubatikana. Zvangofanana kana muchigarisana paipe mukadzi anogona kungotaura kana kuti ndimukadzi wekutika kuti vana hasi vako. Saka munhu unogona kungobatikana ozogumisira munhu azongopinda kuti pfungwa idzodzo dzokuda kuzvipfuudza. Ko vana vane mhosva yei apa? Munhu atadza kapa mudzimai ko kuzoda kuuraya vana? Muonero wangu ndewekuti kuzoda kuuraya vana apa pamwe zvinogona kuti pamwe unongouzwa mashoko asiriwo wanza vasi vako, pamwe hakupererwa unenge uri kushaya rimwe njikere chete kunozongoitika iko. Haungoti pamwe sezvo vana vasiri vangu rekezeni tese ndingovapfuudza. Mwana anonzi ndiwe munhu here? Mwana anobva kuna Mwari. Mwana achiro akagara pamusha achiro baba vasiri vake, mukachengeta mwana zvakanaka anongoita mwana wepamusha ipapo. Saka muri kuti kana vati vana vasi vangoti ndivauraya, saka uraya vamwe. Mwana hakuna anonzi mwana ndivani, mwana anochengetwa nemubereki waripo, mwana ndewe community, ndewe society. Saka havana kana justification yekuti wozoda kuuraya munhu. Nini hangu semubereki uye saticha vanoshanda nevana zvinhu zvinorwadza. Kana vabereki tichinge taita zvatinenge tatadzirana tiromba, let's try kusolva nyaya dzedu tiri tu tisinga include vana they are innocent souls. Tine tatouraya the potential. Noti izvozvizvi mwana uyu pamwe akapiwa poison ka at the end akutoita problem yemudumbu and hazvife zvakabuda mupfungwa dzemwana. Tine tatodestroya vana they end up vasisina confidence. Saka kana tine zvatisina kutiitira mupenyu, let's try to find counseling one. Kana tashaya counseling,
let's try kuti kana iwo wangofunga hako kuti ini ndakufunga hangu kuzviurayika usainclude vamwe vanhu ingozviitira zvinhu zvako uri vega. Let's not try to destroy future yevana.